Tinokudokesai mabuja atauya dzanyasi zuwa rechishanu mwedzi wa Chiwabvu. Nyasi ndiro zuwa ragoberekiwayo baba ezekere guti. Tiri kuti makorokoto kukura watsvitsa makore 100 chaiwo, 100 years pachirungu. Aiwa, Mwari awachengeta idi. Zvese zvekunze kwai handina wangu. Aiwa, Mwari ndiye wawo chaiye. Munhau dzanyasi, vanhu vari kukurudziwa kuti warambe wachienda konyoresa kuvhota, nekuti mutemo unoti mwedzi uno ndo unofanira kureketiwa kuti kuchavhotiwa lini. Wamunangarwa wakangoreketa chete kuti kuchavhotiwa lini, kunondoita basi mazuva 14 gwaro rovhavhoti robva rapfikiwa. Idi endai monyorese kovhota kuitira kuti zvireke kugovhiringa pamberipa, nekutoti pai vamwe vanozoita kuyeuka bako wati chakwata. Wamunangarwa wariko iko kubulletin kwawaenda koita kuringa iye mambo Charles achigadziwa mangwana. Nyasi uno bepa nhau ravo waburitsa wamunangarwa wari kusangana naTony Blair nevamwewo. Tatoringawo tikaona kuti Frederick Shawa anga aribe icho chisikavha chavo chavanopfekera chese nguva dzese chiya. Heno kuti kuramba chere kana kuti zvanga zvimbotekaira sei, tichagokunyepai zvimwe zvinenge zvibudika ikweyo. Hurumende yeBritain yagotoreketayo kuti izvezvi wakatadza hawo kuti wazoti munangarwa areke ugounziwa kuramba akakokiwa, asi wari kuda kutosenzesa mukana wekuti zvawamuboya wagorekete naye kuti achinje maitiro. Heno kuti mushobo wacho uchachinjiwa chere nokuti wanenge wareketa kana kuti zvinenge zviretekaira sei. Wagotoreketa kutoti nyaya iyoyo wanhu wari kuramba wachindosungirwa zvematongerwo enyika iyi iri kuramba ichindohwadza, saka wachatora mukanapo kare kuti warekete nezvayo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimboenda nokupi. Nyaya yekurambana kwana Bona nomurume wache kwai kwakonzeresa kuti imwe kambani inonzi Arosum Property Development ichisenzesa magweta OGT kwai yagoita iyo kunyora tsamba kuti wanofanira kureka kugosenzesa nzvimbo dzokuwakira dzirimo muborodheomo kuita pakurambana kwavopa nokuti njaoba. Imi zvakaita koma. Ipapa wanoringa zvinoitika muna zvimwe matongerwo enyika nezvimwe wagototi apa Bona kuda kurova chokuseri manje kuti zvinzi zvinhu zvonjaoba, asi zviri zvavo pokare kuti asaise murume kana chibodzi. Pakaita kuoma, rekai tione kuti inenge ichimbopedziwa sei iyoyi. Kana manga muribe kumboenda kotekaira muchimema nokuringa kuti mhuka dzomusango dzinogara sei kunzvimbo yemanapools, mungatoda kuita kuchimbidza kuenda ikweyo. Nokutoti ipapa pakaita kunyangariwa kuno kakambani kanoita zvokucherachera zvopasi zvoupfumi hwapasi kanonzi Shalom Mining kakakumbira mutungamiri wenyika kuti akabvumire kuti kaende kotsvaka kuti kungaboyeke chere mapfuta oiri aribe kuutyiwa aye. Ipapa kwai kakatoda kuti kapuwe ivhu rakakura zviuru 130 zvomahekte, 130,000 hectares pachirungu. Ipapa pamazana iwaya anosanganisira manapools pabodzi pono imwe nzvimbo yakabatana noZambia. Pakaita kunyangariwa. Muziro atinoita iyo mukuru wonyika aiwa wanondokohwa wanondowapa kutoti aiwa oitorai muende mochere zvamunoda, tai zvese zvamunoda. Pakaita kuoma chaipo. Heno mabi yangu, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kuno gweta rakumbira kuti rikabvumiwa kuti riende ropikisana nawamonzora kuti sarudzo dzireke kugoitiwa. Iwo wamonzora wari kuda kuti sarudzo dzimbomisiwe nokuti wari kuti zeki ribe kutekaidza zvisvinu maitiro okutara muganhu mitsva. Gweta riri kureketa kuti aiwaba wamunangarwa wanomvumo baye kumisa sarudzo paribe anodzimisa, saka rekai tione kuti zvinombopera sei. Bato roCCC rabva raburitsawo masoko ipapo panhau iyi richitoreketa kuti iro ripo panyaya iri kuitika pa
heno wamwe nakadzitape wanga wakureketa kuti kwai igweta robato rotriple C zvakaita kuoma chaizvo. Unozvisaya kuti wanga wazviboyepi. Tiri kunyepai kuti kwai zvipatara zvoPisimas kwai zvatanda manje kusenza makiriniki yawoyo. Saka waiwanesa mari kuPisimas, munokona kupinda muchienda kobatsirwa. Asi tanyepiwa nowamwe kuti kwai chipatara choarundeu chiya chatagwirei chiri kurapa vanhu pachena. Heno kuti chokwadi kana manyepo tiribo kuzviziva, asi wamwe warigoburika wachireketa kuti aiwa takarapiwa pachena. Saka tondoti chiri kurapa pachena. Endai korapiwa ikweyo kana zvichinge zvaoma. Kambani yoRio Zim paipapa iri kuhwadziwa fani nokutoti iri kutadza kusimudza mari yokuAmerica kunzeku. Ipapa wari kuda kuti wakwanise kutsvaka mari yokuti wavake gwenya rawo remagetsi kuitira kuti zviite zviri nani. Saka kuramba kwazviri kuita ipapa kwakutoreketa kuti kunyangwe negoridhe rawachaburitsa rinenge rakaderera hwendo huno. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapa. Mapfuta dzimotika dhiziri radonha nemasendi 3 kuenzana nopeturu ipapa zvese zviri zvibodzi zvakuita $1 ribodzi nomakumi 6 anoibodzi $1.61 US dollars pachirungu. Kana iri mari yomunyika churu chibodzi nomazana 450 $1,756 zvimdola pachirungu. Nyangwe zvayo iri bei kwairi kuboyeka. Kutsva kwaita muzinda kambani yoNash Paints kwaita kuhwadza. Ndipo unotoona kuti zvakaoma. Ipapa iye muridzi weNash Paints agoburika mazuva apfuura achireketa kuti kuna vanhu wano mari wari wakuru wagomunyepa kuti tichakupisira kana kuti woita zvokutipa mari. Iye akati aiwa pisai henyu. Saka peno ndiyo kuzadzikisa kwaita. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapa. Kwai mari yokunze kwaAmerica iyi yaita kuremera mari yomunyika. Kureketa kuno kwai iyo mari yomunyika yadichiwa zvokusvika zviuru 2 chaizvo zvomari yomunyika $1 ribodzi rokuAmerica. Pachiribe chizvino apa kana zvadari mahwani chaiwo. Rekai tione dzomutambo. Kwai kamabhiriyati agonzi noKaizer Chiefs kana kuda kuti tikuchengete ino tikudamburira mari kuikwachurano pakati chaipo tosara takupa shoma. Hino kuti achabvuma chere kana kuti acharamba. Dai ari mumwe agotolinga kuenda kana kunana China chaiko zvaitoita zviri nani, anoboya achiri nani ikweyo. Mutambo webhora yanyasi Simba bhora yajiwa noCranbourne Bullets nokabodzi kuita kukwapaidziwa chaiko. Zuva ramangwana Green Fuel neZPC zviri kutamba. FC Platinum noManika Diamonds zvinenge zviri kutatsurana. Chicken Inn pabodzi pono Henendhouse kukubana kobhora. Ipapa Yada ichihwapurirana nomakepekepe. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera sei. Dziri kuitika pasirese. Wamwe wariwo muSouth Africa wagotonyora tsamba kuBritain kuti kwai benhutsai ngoda redu rakaisiwa pambasha dzaiye mambo Charles dzaakutoradzo. Rekai tione kuti zvichabvumika chere, asi tiri kuzvitenda kuti wari kunyora tsamba dzi kuti zviitike. Heno kuti zvino wachazviterekera chere kana kuti paribe, ticharamba takandolinga. KuNigeria kwai umwe aikamboita seneta ikweyo abatiwa nomhosva kudare redzimhosva kuBritain akapuwa makore mapfumbamwe. Wakanga watora munhu wachimunyepera vamuendesa kuBritain ko wachida kuti wadamure itsvo yache ipuwe mubvana wawo. Kwai kuno wakazobatiwa nazvo izvozvo. Tinoramba tichizvitenda izvi. Mitemo yakanaka iribe kusarudza kuti uyu mukuru kana kuti mudiki. Yakandowabata wese nomukadzi wacho makore mapfumbamwe ndozvisvino. KuMorocco kwaiwana amai wari kuramba izvezvi wari kutoreketa nyaya yekutadziwa iko wari kuita, kumbunyikidziwa iko wari kuita kwese wari kutoireketa pese pese. Rekai tione kuti zvichapera zvakadini. Tikaburuka kuenda kuChina izvezvi kwai kambani yoKFC yakutengesa huku yayo yainobika iya
mumotika dziribe munhu apa motika dzichizvidhiraivha dzega imikaimi pakaita kuoma apa zvikaidari kweduno wazhinji vanofana nzara kako mabasa aya tinozoyaboyepi zvakaoma asi tiri kuramba tichindozvitenda. Kwai nyika yeJapan yagoreketayo kuti iri kutsidza kuita chitsidzo chaicho chekuti ichagobatsira nyika yeMozambique kuisana newapanduki waAlshabab. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa tinenge tichindokunyepai. Munyaya yafadza wazhinji yasiya dandemutande rakaita kakubeukira inyaya yabuditsiwa no-World Health Organization kuti kwaida chirwere chodziwa mupengo COVID-19 pachirungu chichiripo bapa chirwere chinovhundutsa nokuzezesa pasi rese. Wamwe vari kuita kufara, wamwe vari kuita kuchema. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.